right, streets social media ema ndinoswera ndichiona kuti zviri kufamba sei. Ndine nyaya ndauya naye atatirega tikurumidze tauya naye tokuzivisai kuti zviri kuitika handiti. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, ndinokurudzira kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega patino uploada video you will be notified handiti. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei handiti. So nyaya iri panapa ndeyekudai vazukuru vangu, muzukuru wangu anonzi Temba Muliswa handiti. Temba Muliswa he called for a press conference. So adana for a press conference, ita press conference yake achitaura pamusoro pababy mama vake vari kunetsana naye handiti. So zvazoitika kuti achangopedza press conference mapurisa abva auya akamusunga, but nyaya yavamusungira haisati yazivikanwa pari zvino handiti. So nyaya dzacho ndo dzatiri kutofambira kutaura kunoku kuti tinge tiri tinonzwa kuti nyaya yachona iri papi yasungirwa. So ndo nyaya ndango ndikuzivisei pamasikati ano nekutomhanya tatoita zvokutomhanya handiti. So ngataura nomacomments kuti manzwoi kuti kudiva zukuru ende munofungei nenyaya yaTemba Muliswa nababy mama wake. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati much love.